My Phineas! Where is my wife? Did you look up for where I'm going? Ah, nice. If you don't go, you must be a little bit of a shame. What's your name? I'm going to get a good piece of it. I'm going to get a good piece of it. I'm going to get a good piece of it. I'm going to get a good piece of it. I'm going to get a good piece of it. I'm going to get a good piece of it. I'm going to get a good piece of it. Atumutano nyorari mish. Mama. Chita ugazire mwana zvekuti. Sina kubva. Ah, sinyore yato amandara yai. Atshamise mangwana kudzota rorwa. Ndapinde mba, ndabika kudara. Amai! Mai! Panani, panani. Amai! Quoi qu'on a fait, on a fait un peu de temps, on a fait un peu de temps. Ah! Donc, vous avez dit que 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 vous Chandu, Sagangu Fanana, Sagadus Raga Garapanapaji. Try and do Bussango, you don't attend it at the wrong way, Mobiaro as this. You don't even bother to Bussikis and Mustres. But I shall not go from Gom Soromako Mutinus, open you, I go to Rupe, Burgenda Hubi. But I shall not fungo. I'm Mania on the Turangan when I'm digging Munas, as long as that is Jesus eating. Even though I'm going to Pagufako get a barber. Babom Yoga Botora Mombi. Vatora gage, your caravate, and Ungoro Jesse, Moganazo. Garden in a delima, Vatora, was a cabbage and was in the table with you. Negosim. Sagatora could dar, Baba Cassiva could dar as in his was a store, our sissin. One of the fanoti would remember what it was no more. What else could you go and bury go? She tampered on and put on panting. What this? I can't move to Mugamana, who do you throw on a pantry or put on a woman in
ndinenge ndichitamba nawe here zvinhu zvamunotaura zvinonishatisa zvinogumbura kuti imi samai vepanapa ka imi zvamakaona kuti baba vepanapa vafa imi hamuchakwanisa kuti mugare panapa nekuti wamakange makagarira murume makadii kuenda izvi chamakagarira vana ka vana vacho vamakagarira tizvo muri kuitei dai makamutori wamwe izvezvi zvika endei kwa baba munini munoona kuti baba munini imi ndato yemukadzi wepano imi ndimutanichengeta ini nechii nevana vangu posava muchitibarira nhamo yamuutibarira iyi wakakwana wasemwa wakakwana auziva kuti bamunini wane mukadzi wavo ndinendogarisana nemudzimai wabamunini inini inini handisi kuti endai munogarisa nemukadzi wabamunini handitika ndikunitera izvinhu zvababa zvakaenda kupi ndo zvandikutaura kuti vakatengesa kudhara gadheni vakatorendesa vanotoridyira iwo tsvaga dzo ndikuto izvezvi ndiri kurwara mwana wangu ndikutoti ndiwe baba pamusha panapa izvezvi mwana uyo hachiende kuchikoro nokuti iwe mukoma wachapana saka imi mukutona kuti ndebvu tukabuda kuti motini ndibaba baba vamunini vari ikoko ndo baba imimi da kuti muone zvokuita kana zvepanapa zvanetsa zvokereka kumusha kuendesa rangu ndichitambudzika nenhamo yepamusha panapa ndiri ndei naoma Mama ndati ndakumbobuda. Akubuda? Wakaenda kupi? Ndakuenda kuhuni. Kuhuni? Wakatopedza ndakuti uite? Ndapedza. Zvino ungagodaenda kuhuni tesamapisira kuri kuita nei? Wadi kuenda zuva ratiriwirei kudai? Nanangoti haunongofamba kahwana. Chienda naana Phineas nambomona achitamba kuseruka zvizoti ari kupi wadi kuenda naye ndodzoka ndoenda maimhanyano ndodotiwani munhu anokubatsira zvenai iri ndobasa revakomana achidzidzirawo achienda newe kuno aiwa ndodzoka ndoenda kubva ukasire kudzoka handiti uzoti ndowokubika manhera anaya ka Unzwisise. Ndovinzwa kana. Ya usazoite mhosva. Kwangwana mina sei. Akomana anonzana sekuru vaya mfano wangu vanhu vari very rough. They treat people like evil. Vanouraya ndokutauri. Hausatombomusore munhu uyo. Kana wauku. Unoona isati chaoneka. Ndokutaurira chokwadi chaiyo chakaitika. Vairwa munhu sisingaiti. But 20 years is this and the people and those go on under the customs. I'm not stickers on the pin that are worried. It doesn't wait over. Aye, it was in those and sing again. Trim car, this was the guns who said the same almost. Why one? Tawuda, they're going to get hunger to. Nah, man. Dirty one, but okay, please say, I can go to. Nyayangu, nwendoa nukutana nguwe. Kura itawaritensi. Kwa jeru kwa kuna chisi nukwana. Kujeru ya atayi omeseo. Wambo jikamuru waka sasika. Kujikamuru waka sasika. Unu biku, umbo wa sasika wa uzuwangazi ijika. Waka daru. Sadzane jitangu atakaiso sauti. Iko kwele na wangu? Kujeru hakuna chikwe nukwana. Kutumbo rinachaka na.
Mevi.